Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzozuva rechipiri mwedzi uno wayegunyanaka. Wamunangarwa kwaipapa wakaenda kuChina manduwe kuti waende kuita dhiri newaChina rokuti waite kunhadzirisa nyaya dzounjanji munyika. Regai tione kuti zvinobudika chere. Wari kutonzi ipapa wagotoimbisa mari inosvika $500 wemamirioni emari ekuAmerica kuti dhiri racho riite zvisvinu. Hino kuti waChina wachazvibvuma chere kana kuti zvinenge zvitekera sei. Ticharamba takaringa zvedu. Herald wagoreketa kuti wamunangarwa watoita akatombokanyai nevanhu veChina Railway Group. Regai tione kuti zvinenge zvichitipera sei. Tinokunyepai mhanduwe pazvinopererapo. Kumwe kuita kwokusvina vanhu upenyu huchihwadza mhanduwe kwakaita kunyangariwa. Paino kuro hurumende nyasi kutanda nyasi kuchiribe motika dziri kubvumiwa mhanduwe kuita mukati makadoka tindi pachirungu. Hei, pakanyangariwa hapo. Pachaita kukwachamo vanhu mari mhanduwe. Kwai motika dzedu isusu chete wakuru hurumende nodzo hurumende ndisu chete tinobvumiwa kuti tiite motika dzakadoka mukati. Vamwe mese paribe anobvumiwa. Makombi wano motika dzavo vegani kwai paribe ari kubvumiwa kuita motika dzakadoka. Zvakaita kunyangariwa. Ipapa takutoona kuti nhambera ana mazarura wanga wakanyorewa pamimba waye wanga watori nopfungwa dzisvinu waiziva vanhu vawaitamba navo nokutoti wanga wakaisa machira maketeni mhanduwe mumabhazi. Tikapedza kunyopora mango topukuta hedu manja edu ipapo. Ndo zvaakutoda kuitikapo kare kuti kana uribe usingade pakuonekiwa zviri mukati wobva watoisa hako iwo maketeni mhanduwe akatenderedza motika yacho. Nokutoti pachiribe chizvinu baba. Regai tione kuti zvinopera sei nokuti vanhu vanoita kujairira chaiko. Regai tirambe takazviringama. Bato roZANU-PF bato roCCC wari kufara kureketa kuno waita kununa mhanduwe nomari yohurumende. Wagonzo wari kupuwa mari inoita iyo mamirioni emazigi 141 147 million zig pachirungu, kana kuti mari inosvika mamirioni 5 chaiwo mari yekuAmerica. Ipapa ZANU-PF ndo iri kupuwa zvikamu 60 69% pachirungu iri kupuwa 200 wemamirioni emazigi. CCC iri kupuwa mamirioni 45 45 million zig pachirungu. Zvavo vabi yedu wanogara wakanuna. Ipapa wapo kare Tendai Biti agonyora mhanduwe akati iyo vanhu veZimbabwe goziwai zviri kuitika. Kwai nyaya yekubhadharwa kwezvikwereti mhanduwe ndo yaita kuti hurumende irambe ichindokwereta nokukwereta ichikoromora zvimwe kuti ibhadhare zvimwe. Ende pauri kukoromora ipapo wokutoita hawo zvokuba mari yonyika. Paribe chizvinu idi. Hino kuti iyo umwe nyika yacho inoreka kuboka nei nokutoti munokerera wanoita wakomana wacho. Dai uri mukaka kana kari kachitubu ndo kaya kasipitika nei kasingapere mvura unonyatsa kuona kuti iripo zvedi. Rekai tirambe takaringama. Hurumende yatiyo ichabatsira kuika vanhu wasere wakagwarashiwa patsaona yomugwagwa kwaMutendi kumugwagwa unobva Masvingo uchienda Mutare. Pakaita kunyangariwa wakomana mweya wakapfaida yaramba yakazorora murugare. Panga pakanyangariwa chaiko. Uko Zimbabwe Anti-Corruption Commission wagoreketayo kuti aiwa isusu tinotora munhu wese tinosunga munhu wese tichibva taita sei. Wagotobvunziwa kuti imi huko nyaya zhinji dzatiri kundoona apa vanhu paribe chiri kuitika sei. Unobva wanatsa kuona kutoti zvakaita kuoma chaiko. Vanondoreketa asi haiwa tikuwaziwa takuwaziwa awa. Koma hobho kuBeit Bridge uya ukuimba kambo pavhidhiyo achiti munangaro watadza kutonga
ko atonzi ipapa abatiwa nomhosva kamu atonzi madhora 300 kana kuti mwedzi 6 uri mujere. Varume idi kana hurumende yachinja ndo vanhu vanofanira kunzi aiwa muchiribe mhosva imimi nokutoti aiwa zvinohwadza izvi zvinohwadza. Kana akange abhadhara mari iyo dai akatoipuwa hache mari yache kunzi aiwa imimi wakuru torai mari yenyu yamakange mabhadhara iyi. Mapurisa ozeta rapiri agoti asunga Florence Chiremba ane makore 50 noribodzi nonyaya yekuti anga anombanje inorema makirogiramu 30 noribodzi. Varume pakaita kunyangariwapo tikaiti rambe tichiringa hedu kwazvinoperera kuti ndokupi nokuti panonyaya chaipo. Wozera wati izvezvi tambomira kupa vanhu vari kuda kuita nzvimbo dzokumwira peturu dziya mumaguta kwai tambozvimira izvezvi tiri kupa pamarezinesi acho. Saka kuchiribe kana munhu anofanira kunge ari kutanda izvezvi kuti ndiri kutanda kuita zvokuda kuisa iyo nzvimbo yokumwira peturu. Rekaiti zvione kuti zvinosvika papi nekutoti vanenge vachindohwanda kanhu kagumwe wakuru wanoziva kuti ndo vari kukonzeresa vanoenda bako wananga kana kuwanangidzira, asi isusu vazhinji ndisu vanoda kuvhiringa vhiringa. Rekaiti rambe takaparinga ipapo. Wakuru weInvictus wagoreketai kutoti ipapa tanhadzira manje kuti hurumende tiite zvokubvumirana nayo kuti kana tikaita zvokuti tichere mweya nopeturu nomafuta opeturu aya tinofanira kuzvichera zvichibva zvaburika tozogowana sei mari yacho. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei nekuti waribe urikuita kuti zvii zvawabvumirana zvacho zvavari kuda kuti ndizvo zviitiwe. Ticharamba takaparinga ipapo tinenge tichikunyepai. Ipapa kambani yokatiyo estates kwai yagoti isusu takutoita zvokutoti tiburike kuzesa kuti chakudaba nokutoti tatoisa gwenya karo magetsi ozuva rindiri mamiriyoni emawati ribodzi nozviuru 200 1.2 megawatts pachirungu. Pakaita kunyangariwa mandiwe ana zesa vachazodemba papa kuti rerere nhambera takasiya vanhu vaitenga magetsi vachipunyuka vachienda nekuti panenge panyangariwa. Rekai tirambe takaringa zvedu. Ipapawo Zimplats yatoti isusu tanhadzira manje kuti kana makambani ari kuSouth Africa chaiwo achatouya kugwadama kuti tivapepetere iyo platinum yawo nokuti isusu aiwa takaita kumirira kwai sadhaki yese ndiri tinenge tiri kupepeta zvisvinu tega. Mandiwe rikaiti paone ipapa aiwa vanenge vari kuita tusvinu. Ticharamba takaringa zvedu. Tikaringadza mutambo wakomana usimba bhora watiwo kwaita tenga anonzi chakuchichi kubva kunyika yoSpain. Ndoda kuti tione kutamba nevanhu wasvinu vanoita useza mutambo yo Champions League. Nokuti chokwadi chere ichi. Apa maWarriors kwai asiya mufana anonzi Shoni Fusire. Iye Shoni akati imi wachiribe unipa mari yangu ndakatomirira mari yangu kuti nditande ndapuwa mari yangu ndikone kuuya kotamba pokari. Unobva watoona kuti vozifa vacho vanopa mukamwa pokari. Munorekera neigobhadhara vanhu vanenge vatamba mari dzavo ndo vanozviitisa. Apa vari kutamba kutotanda iro svondo rino ndo ravari kutamba. Ipapa wotamuka wokambani wemabhazi wagototi wakomana kana anenge anozana romadhora okuAmerica ngaauye hache tobva tamupa skipa yomaWarriors yozifa tomupa pokare tikiti rokuti aende kopinda kutamba achiona mutambo webhora unenge uchitambiwa iwoyo. Tikaiti zvione mandiwe kuti zvinopera sei, asi aiwa tiri kuti makorokoto maitawo tusvinu zviri nani hasa humwe bana hwii. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese kureketa kuno kwai muSouth Africa operation dhudhura watofunga kuti tikaite tikoti dhudhura tiriko tichiti bato romatongerwo enyika ndipo waita yakaipapo
nokuti pakanyangalitsa ipapo, palibe kana mbodzi anowatsigira rikaiti kuona hedu. Izvezvi kureketa kuno mapurisa omusouth Africa ari kutovhiringika, ari kuziva kuti oita sei, nokutoti akasanoisiwa kuti asanobate matomo gurukotaro rinoitika nozvemapurisa agototi aiwaba imimi zvamuri kuda kuita zviya zvokuti vanhu vaiferefetiwa varamba vachiferefetiwa, chimbomira izvozvo tiri kutoburika tese ipapa. Unobva waona nayawe kuti pakaita kunyangariwa, kunyangalitsa chaiko niko pagoita. KuMozambique Daniel Chapo ati inini ndiri chapo chaipo kureketa kuno agotoita kutoresa mhiko iye Mondlane uya kwaya apinziwo muboka rinenge Pollard Mandiwe rekuMozambique. Idi atsvetewa uya ajira aenda uyu pachiribe chaachapikisa paye zvakaita kuoma chaiko. Burkina Faso kwaipapapa wari kutoti wakutosunga vanhu mhosva manje kuti vanhu vaite zvechingochane munyika imomo. Pakanyangarapo pane vachagwinyiwa chete ipapo rikaitira mberi takaringa. KuGhana kwaina mutungamiri wenyika Mahama imi mutongi mukuru wenyika ngaambomire basa nokutoti zvaari kuita akaferefetiwa nyaya dzache akanzi imamai mawanika makareruka, sudurukai rikaitione kuti zvichapera kupi. Ipapa tikaringa zvedu kwai China, Russia, North Korea, India, Iran waripo kuBeijing kureketa kuno ndo vanhu kava vachamukira America ivava, mirai muvaone. Zvayakajaira kuti tinokamanisa munhu wese zviya, mirai ndozvipazviri kuperera ipapa. Tinenge takaringa zvedu tichikunyepai. Kaatikidzwa kanyasi kari kuuya kutoti Liverpool wakomana wendo huno ikatadza kuhwina heno kuti zvii zvinenge zviri pairi inenge yetoda kurutsisiwa kusvinu nokutoti palibe chisvinu ipapa. Yakata kudhingura skero Mandiwe kuti zvinhu zvairi kuda zviite watambi wauye aiwa toti makorokoto chaiwo. Tiri ipapo haiwa rikaiti gumire pano ndini wenyu Mandiwe onhau.